Greetings, and more greetings. Mfaro kwa muri ya matzino dika anu anditika. Zitandinonzi DJ Holy. Druzo kufaro ngendribana pa mzwara nasi. Ndokuchinga mzayiku 0.5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Zvamanje vanogara vanongochema nzi holi unongotaura zvinhu zviri negative about Zimbabwe, holi uri mutengesi, iwewe unofarira opposition, chichichichi, aiwa genga, ndakambozvitaura ende ndichazvitaura futi ende ndicharamba ndichizvitaura kuti inini handina bato randosapota. Indo supporta mburi yangu. Saka ndinokukurudzirawo futi kuti uite sei usapote mburi yako irarame. Ikwanise kuita sei? Ikwanise kudya. But zvisinei, nasi ndava nemukomana Godfrey Mudariki, Mwana Wevhu, mukomana akagadzira bhasikoro rinenge ndege. Ma one. Aiwa zvakadai so zviri kuitika muZimbabwe. Saka zvamanje ane chitovu chaanacho chaakagadzira chema sawdust. Rega tipinde muvhidhiyo iri tinyatsomunzwira ega achitaura kuti aiwaka zvinhu zvinofamba so. Aiwa zvinhu zvakanaka zviri kuitwa nevana vevhu izvi. Saka tisingapedze nguva, rega tipinde muvhidhaji timboona Mwana Wevhu kuti Mwana Wevhu ari kuita sei. Mwana Wevhu, right. Ndinonzi Godfrey Mudariki. Ndino bakuhedza. Zita rangu rinoshandisa pa business rangu rinonzi Chicago Science. Chicago Science company inoita nezve engineering nekunyora ma science nezve art nema inventions. Chicago Science yakatanga kuita invention yakanga ine bhasikoro rakanga rakaita kunga ndege. Ndora ndakatanga kugadzira zvangu iroro zvichida kuragidza ngwana raitamba nevana. Saka ndakabva ndaramba ndichingoita maitira ndaita zvangu mbichana. Chicago Science. Hanzi invention yatakatanga kuita bhasikoro. Bhasikoro rinenge ndege raitambiswa nevana. Havana kuzotiratidza zvavo bhasikoro, but aiwa ndokwavakatangira ndite. Zvamanje vari kuita achi mumwe mutaktiki. Pakashata. Aiwa vana vevhu zvipo tinazvo. Zvipo zviripo ende muchazvionera ende muri kutozvionera kuti aiwa very skillful. Very talented, yes. Ngatifambe nacho. No, miti iri kuparara. Zvichingotaura maredhi mazvo kuti toita sei kuti tsvage nzira yekuti tidzire kuti vanhu vasaramba vachienda kunoparadza masango. Indopa ndakati aiwa inini ndofungawo inini. Regai tifunge kuti gadzirikai kastofu kanonzi ka Bob stofu kanoshandisa masawdust. Iyi stofu yangu iyi yakanakira kuti chekutanga inobata ma 40 categories four advantages. Yeah, inobata. Yandati inobata deforestation. Inobata kunobata poverty alleviation kuti katiri pa poverty alleviation tetira kuti vanhu vanga vachienda kotenga huni vamotenga magasi asi vamwe vanhu mari dzekutenga huni kana magasi havana plus nenyaya yekuenda futi kugomo iyoyo vamwe havaoni saka vanenge vakukwanisa kutora sawdust rinenge riri padhuze. Asi masawdust ari marara futi vochichishandisa zvinoita kuno varerukira. Ndakatokatumidza kastopa kuti zero budget kuna kuti hautange watengera energy kuti uone kudya chikafu. Unongotora energy yako mahara wotenga chikafu wodya. Ndozvakakanakira kuti ndakatokatumidza kastopa kuti zero budget. Aiwa vana Zimbabwe unozodei pakadai so chichimwe chaunoda kana vana Zimbabwe vachita zvidavado zvikiribidi zvakadai so aiwa zvinoda kukudzwa zvinovengwa nemuroi chete zvinhu zvakadai so hanzi zero budget hautenge huni chako kungotenga kastovhu wakutoita mutaktiki magetsi achinetsa kudai so wakutoita chi mutaktiki. Aiwa mawana aya mukomana aita zvino waste management masawdust itsvina inotonetsa zvekuti vana ema vanowandova vamwe vakandibva vandisapota chaizvo panyaya yekuti zvawaita zvakanaka. Masawdust anopera kupinda mumadreni achivhara madreni nzizi dzichivhara
itsina vanoshandisa soda state vakatona zviri right kuti vanhu akatoro vanongoya chingotora mahara vanochienda vachingotora mahara vanochienda saka ndoma advantages arinobatsira maona andatora 4 iwaya then employment creation vanhu vanongoona kuti tuma munhu ah chamwari ndakaneta zvangu ndinotora soda state rangu asi ndokupawo dhora munhu iye watoraramo kuenda kwemagetsi ka employment creation baba iyo chamwari ndakaneta zvangu ka ndinotora masoda state ndokupawo dhora munhu atopinda basa munhu atowana dhora akutorarama aiwa skillful baba skillful aiwa zvinokurudzirwa fariri kuenda kwemagetsi nekuti kune zvimwe zvinozodzikirawo zvatichida kuti magetsi iwayo asi wawo izvozvi izvi zvaenda kunoita kutora advantage yekuti vanhu vamwe vanga vasingakwanisi vaziya stofi handitika vanga vaine imwe alternative energy yavainayo vakuona iyi ndiyo alternative energy yavangakwanisa kuti vashandise tichifa tinenge tichivatsanangura nezvesodastiri saka vamwe vanhu vakutouya vachitotenga mastofi vanenge chikugadzira iwayo vachitotenga mazuva ese zvekutoti katei kasofu kangu kakandita $10 ndakakaisawo mari yakachipa kuti munhu wese akwanise kudini akwanise kuraramawo achikwanisa kukatengawo zviri affordable whereas akashandisa huni pazuva tomotoedi ari kudya 1 million akatenga huni dzoita dhora saka iyo 1 million iyoyo panoperera mwedzi anenge ashandisa $30 kureva kuti pastofu yangu iyoyoyi anotenga tumastofu tutatu pamwedzi pega pega achiisa mari yacho ichienda kuhuni kana kuti ichizoenda kupi kunokonzera kuti kuparadzwa kwemasango andimona zviri kubatsiridza kuparadzwa kwemasango saka apa ndinenge tiri neadvantage zvazvo kuti izvozvi magetsi kuenda kwavo kuri kuita kuti vanhu vakasika kuziya nyaya iyoyi awareness pamba d yakabuda iyo pamuti ati kutaura ndoti ati kuti mabob stofa mabob stofa mazero budget stofs saka ndakaenda kunofunga futi ndikatogadzira chinhu chakadai chinogona kutoita mushure mekunge ndatanga ndaona kuti mapamba chaivo chakutsva chaiko chaiko haatsvi vabereki vano vaunganidza vachida kuza kuti apise anoramba kutsva pamba destroyer moto wandakagadzira unobva masodas unopisa zvakanyanya zvekuti unokwanisa kunyungudisa nengi kunyungudisa aluminium chaiyai inonyungudika saka ndakaona kuti pamba ndingazoramba nei destroyer awa chibaba ichaiwa awa ndo vanhu vekuisira mari ka ndo vanhu vekuti isusu mainvestors tinofanira kuti tivaone tivape mari vagadzire zvitofu zvitekeshere nenyika handitika pakashata right mangozvinzwirawo mega muri yezimbabwe kuti mukomana ari kuita basa ari kugadzira zvinhu chitovu ichi chitovu chakanaka chitovu chekuti unokwanisa kubika nezero budget uchatenga huni masodast unongononhonga kwaanonhongwa mahara woya nawo chi wakutoshandisa handitika so ndo vhidhiyo ranga ndaya naro panapa kuti aiwa ndikuratidze kuti aiwa muzimbabwe hatisi kungochema chete tiri kuchema tichiitawo something chinotoratidza kuti tichiita sei tirarama handitika saka mangozvionera omega make sure you hit the subscribe button and mangozvinzwira omega mhuri yezimbabwe kuti aivaka kune vana vari kuita zvidavado kune vana vari kuita zvikiribidi kune vana vari kutsvaga kurarama vari kuita tactic wekuti mhuri dzavo dzirarame ende zvinhu zvakadai so zvinokurudzirwa izvo technology zvinhu zvichiita se zvichienda kumberi handitika so ndo vhidhiyo ranga ndangoya naro kuti ndikuratidzei kuti aiwaka there's something positive chiri kuitikawo kuvana vezimbabwe havasi kungochema chete but vari kutoita sei vari kutorova mutactic vachirova machi maworks saka mainvestors batayiwo mukomana zvinhu zvake zviita sei zviendewo kumberi zvitofu chitekeshere nenyika yese handitika mawanaya so ndo vhidhiyo ranga ndangoya naro zvamai manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scene tokuti it's bye for now tosangana muchi muvhidhiyo rinotevera.